MuZANU-PF mashata muri Zimbabwe. Panguva ino kuri kuonekwa kunzi the most prominent individual from the ruling party ZANU-PF ari kudwa nevanhu anozozikanwa kunzi achatransforma uye achaliberata Zimbabwe neVP Kosano Chiwenga. Zviri kuonekwa kunzi pamasocial media platforms ukanga uchisapota VP Kosano Chiwenga wakutobva madeath threats, not mumapublic groups but magroups the ruling party ZANU-PF. Sadabena mashoko nemamessages ari kuda panapa ainyorwa vanhu vachiti aiwa nyika yeZimbabwe inofanira kutora action pavanhu vakadai so. Vari kuonekwa kunzi the ruling party ZANU-PF vari kuthreatena masupporters aromirana VP Kosano Chiwenga. Don't subscribe or like on the bell icon. Makomisha poster this screenshot ramuri kuona rechat as group rahanzi team 1 ZANU-PF 2028 chinzi this is what is happening in Zim under the Second Republic. Security sector must stop this. Vanhu ngavasungwe ava. Once waisa message mugroup supporting VP Chiwenga unobva wapiwa ma-threats erufu, ekusungwa oro kunyangariswa. Apa ndanga ndangoisa post commenting about VP Chiwenga's dignity inoita kuti vafarirwe. Imhosva here iyoyo? Inga vamwe they post vachirumbidza maminister oro vamwe yazova division because ndataura about Chiwenga. Pane akamboona ndichituka His Excellency ED oro kuti ngavabviswe, saka why abusing us. Amposta the screenshot ramuri kuona aposta about the most prominent picture raVP Kosano Chiwenga ari kutenderera panapa. Akanyora rakanzi one munhu ari kurira zvaizvezvi kudiwa zvisina kana force oro kuisa fear. And then reply yachizoya from Travoita Mpofu yakanzi musi uchadhonzwa guvhu uverenga maarticle ako ese awakatumira uchimatranslata kuchinja uchanakirwa. Ndo mashoko aapindurwa panguva ino. Hanyasi kuona kuti aiwa iyi itori attack chaicho inovatova threat yekuudzwa kuti aiwa mapost ako awakaita panguva ino anoonekwa kunzi makomichi anozikamwa kunzi ari kuuya panguva ino achisapota VP Kosano Chiwenga zvingori pachena. Panguva ino achimisa zvigananda. Panguva ino ZANU-PF yachimuti chimupa mathreats kumuti pauchadhonzwa guvhu rinonyatsa kuva threat chero unyatsa kuonekwa kunzi hapana kumira zvakanaka. Pina comment section medu dzafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, check on the bell icon.